tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndosamira kune mwika kandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Tinokuchingamidzai vateereri kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Nhasi mustudio chidzidzo chedu tichatungamirirwa naPastor Caston Betera. Chidzidzo chanhasi chine musoro wenyaya wekuti chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Inini rangu Bible muno mustudio ndatobata handizive kwamuri vateereri. Sezvatinogara tichikurudzira, torai ballpoint nebepa kana bhuku pamunopota muchinyora ndima dzatinoverenga muno mustudio, kuitira kuti muzodzidzokorora muchiona kuti zvatinotaura tiri kuno ndo zvazviri kubuda zviri here mukati memabhibhles enyu. Ndoda kutenda nevanotiwisira tsamba, vanochaya nhare, vanonyora ma-SMS, vari kufamba nesu pachirongwa. Ndoda kutenda muteereri Jengwa kuNorton. Shuwa rambai muchinzwa chirongwa ichi muteerere nevakawanda. Nana Colin kuManika kuMozambique, tsamba dzenyu dziri kusvika panhare. Mwari akuitirei zvakanaka. Tichabva tapinda mukati mechidzidzo chedu chiri kuti chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Saka ndakuverenga muBhayibheri. Vhesi redu rekutanga ndiMatthew 28 verse 19 na 20. Matthew 28 verse 19 na 20. Verse 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Jesu akuenda kudenga ari kuonekana nevadzidzi vakawanda. Ari kuvati imimi chisarai muchienda nevhangeri pasi rose. Kana maenda nevhangeri pasi rose, bhabhatidzai vanhu muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Kana mavabhabhatidza, rambai muchivadzidzisa kuchengeta zvakarayirwa naBaba. Jesu ndobva apedzisira achiti, tarirai ndinemi kusvika kumagumo enyika. Handipo pega paakatuma basa iri Jesu. Toda kuverenga zvakare kuna Mark chapter 16 verse 15 kusvikira pa18. Tinzwa achituma vanhu zvakare basa. Mark 16 verse 15 kusvika pa18. Iri kutiyo panapa. Akati kwavari, endai munyika yose, muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Vachaburisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura ndimi itsva, vachabata nyoka, kunyange vakanwa chinhu chinouraya achingavarwadzi. Vachaisa maoko pamusoro pevarwere vakapora. Saka Jesu
kuita basa vatereri, achiti basa rinofanira kuitwa nechechi nhasi kuudza vanhu vhangeri raMwari nezvinodiwa, vanenge vatenda vobhabhatidzwa, vanoramba kutenda bhaibheri rati vachatongwa. But pane kusiyana kuiri pakutuma kuri kuita vadzidzi naJesu. Kuna Mateo kwaanga achiudza vanhu vakawanda angoti endai nevhangeri mubhabhatidze. But kuna Maki kwandapedzisira kuverenga anga ari kungotaura nevadzidzi vari 11, Judhasi anga asisipo. Ndobva awedzera akati zviratidzo izvi zvichava nevanotenda, vachaburisa mweya yakaipa nezita raMwari, vachataura ndimi itsva, vachabata nyoka, kunyange vakanwa chinhu chinouraya hachivarwadzi. Zvikanzi neBhaibheri vachaisa maoko pamusoro pevarwere vachipora. Tiri kufamba tese vatereri. Saka ndabva ndaita mubvunzo wokuti Jesu mukurarama kwaakaita kwese akararama makore anotopfuura 30 years panyama panyika inoyi. Sei akamirira musi waamuka kuti ataure nyaya yendimi? Makore ese afamba nevadzidzi vake haana kumbovaudza zvendimi. Sei akutaura nyaya dzendimi amuka kuvakafa? Kwese uku aidi kutaura nyaya yendimi. Saka pakandinetsa kuti sei Jesu aita maitiro akadaro. Saka pandaitarisa ndakabva ndada kuona kuti ndokaive kekutanga here Jesu achituma vadzidzi kuita basa. Nekuti paavatuma pabva ati wedwe vanoda havo zviratidzo izvi zvichakuteerai, muchataura nendimi itsva. Maonero kuti pandangotaura kuti ndimi kwamuri iko kwavateereri mabva mati ya kunoza kuti inyaya inoda kutaurwa. Handitika inyaya inoraramika pavatendi, nyaya yendimi. Kuti nyaya yendimi zvinombofamba sei? Ngatimbonai pamwe Jesu kana kuti Mwari paaituma vanhu kuita basa rake, tiona kuti aitaura here nyaya yendimi. Ezekiel chapter 3 verse 3 na 4. Ezekiel 3 verse 3 na 4. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, famba uende kuimba yaIsraeri utaure kwavari mashoko angu, nekuti hautume kurudzi rune mutauriro usingazikanwi nerurimi runogozha, asi kuimba yaIsraeri hautume kumarudzi mazhinji ane mutauriro usingazikanwi norurimi runogozha, vausingagone kunzwisisa mashoko avo. Zvirokwazvo dai kutuma kwavari vaingadai vaikunzwa. Ezekiel achitumwa naMwari ari kunzi, Ezekiel, hauna nindi yekuramba zvandokutuma. Wazi kwandiri kukutuma, language yako ndo yavanotaura, zvavanotaura munonzwanana. Saka chiri kumunetsa chii? Enda kwandakutuma. Jesu iye asati ambofa akambotuma futi vadzidzi kuita basa rake. Matthew chapter 10 verse 5 kusvika pana 7. Matthew 10 verse 5 kusvika pana 7 inotiyo pana ava vane 12 Jesu akavatuma akavarayira achiti, musaende munzira yevahedheni, musapinde muguta revaSamaria, asi zviri nani muende kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Mufambe muparidze muchiti, ushe hwekudenga hwaswedera. Saka Jesu paari kuvatuma futi haasi kumbovaudza kuti pandakutuma yapo muchataura nendimi itsva. Sei asina kudaro Bhaibheri rikuisa pachena kuti paavatuma kekutanga atovarambidza kuenda kudzimba dzevahedheni, vainzi mahedheni, maGreeks, maGentiles. Saka itozoti vadzidzi vangu ndakavatora vachiraura hove, saka havagone zvekutaura malanguages emaforeni. Saka pandiri kuvatuma bheta ndibva ndavaudza kuti vasaite mistake yekuenda kudzimba dzevahedheni kana kuenda kuvaSamaria, ngavatenderere muJerusarema. Rizini ndei? vakada kuonererwa vachienda kunze, language yacho havaigone. Zvinonzwisika kavateereri? Saka sei pamuka Jesu azotaura kuti muchataura
kutaura nendimi itsva. Rizini yaita kuti Jesu adaro nekuti avatuma akati chiendai pasi rese. Saka kana vakuenda pasi rese ka kweseni yaibva yaita vadzidzi ndekuti aiwa paya makambotirambidza mukatitenderai kuJerusarema. Saka kana mauda tiende pasi rese, kuchaina kwacho tikaenda isusu makatitora tairaura hove, hatigone chiChinese, tinonoparidza sei? Saka Jesu ari kubva tinengeri kuti ndakukutumai pasi rese. Don't worry, muchataura ndimi chii? Itsva. Bhaibheri hariti muchataura nendimi, rinoti muchataura ndimi itsva. Zvanzwisika kavateereri? Saka Jesu ari kuburitsa pachena kuti nyaya yendimi iri mukonteksti yekuparidzwa kwevhangeri pasi rese. Nyaya yendimi yaintroducwa. Why? Nekuti vhangeri rakuenda kundimi dzakawanda. Ndimi vateereri, ndimi ngandisefti kachirungu, anozanombokutemai nekachirungu. Ndimi dai kuri kuchirungu tinoti language, kana yaplural kureva muhuzhinji toti languages. Saka kana uri mutauro weshona wandiri kushandisa mustudio, patinoti rurimi tiri kureva language. Saka kana marurimi malanguage amuhuzhinji tinoti ndimi. Vano vechikoro zofana ita nyorezvi. Vanoenda kuchikoro handiti mune bhuku riya reform 1 rinonzi rurimi rwamaibhuku 1, rurimi rwamaibhuku 2, rurimi rwamaibhuku 3. Kureva kuti marurimi amai kana awanda kuti Shona, Tonga, Nyanja, Ndebele, kana awanda ndondimi. Ndimi iplural yerurimi. Pamatika ka. Saka Mwari ari kuintrodusa nyaya yendimi nekuti vhangeri ranga rakufana kubva muJerusarema richienda pasi rese. Saka ari kuti muchataura ndimi chii? Itsva. Ngatione kuti nyaya iyi yakafamba sei. Mabasa chapter 1 verse 4. Akavarayira vaungana navo kuti varege kubva paJerusarema, asi vagarire chipikirwa chababa achiti, chiye chamakanzwa kwandiri. Verse 8. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea nepaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Saka Jesu ari kuramba achivaudza vanga vakutofamba vari kuenda kugomo reMorifi kuti abva asimuka achienda kudenga. Ndobva kuti kuvadzidzi, inimwewo hakona izoita mistake. Peter, musaite mistake yekuonerwa kubva matoti hete tina Jesu motanga kufamba nevhangeri. Garai muri muJerusarema kusvika mapiwa simba rinobva kupi? Raive simba rei? Hanzi simba iri rikauya nderekukubatsirai kuti muve zvapupu, mugone kufamba nevhangeri paJudhea, paSamaria kunosvika kumugumo wese wenyika. Saka kana tichitaura nyaya yesimba reMweya Mutsvene, Mwari anopa vanhu simba kuti paitwe zvevhangeri. Haripirwe simba context yemumba menyu kana muchechi. Mwari anopa simba vari kuita vhangeri, vari kuenda nevhangeri kuvanhu vakawanda. Chii chakabva chaitika? Acts chapter 1 verse 9 kusvika pa14. Verse 9. Zvino akati areva izvozvo, akakwidzwa, vachitirira gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino achitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imi varume veGarirea, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga, achauya sezvamamuona achienda kudenga. Jesu akuenda kudenga, hanzi aenda kudenga, ngirozi dzakasvomira nevadzidzi vanga varungori ndee vakatarira kudenga. Zvino nei varume veGarirea, mabva mati ndee kudaro zvaita sei? Ndofunga hapana akapindura, ngirozi vaingodengedzera kuti ona kudenga uku. Zvikanzi Jesu ari kuenda uku achauya semaendero aari kuita. Saka muchiona muno mustudio hatibve papfungwa yekuti Jesus is coming again. Saka theme yedu ichiramba ichingoti the second coming of Christ.
Saka chii chakabva chaitika kuvaruma? Vhesi ya 12 kusvika pa14 yaMabasa 1. Zvino vakadzokera Jerusarema vakabva pagomo reMuorivhi riri pedyo neJerusarema nhambwe rwendo rwesabata. Vakati vapinda vakakwira muimba yaiva pamusoro pavakanga vagere vaiti Petro naJohani naJakobe naAndrea naFilipi naTomasi naBhatronomu naMateo naJakobho mwanakomana waAlfeo naSimoni muZiroti naJudhasi mwanasikana waJakobho. Ava vose vakatsungirira nemwoyo mumwe pakunyengetera, vaine vakadzi vana Maria mai vaJesu nevanin'ina vake. Saka hanzi vakabva vadzokera nekuti Jesu angavaudza kuti musabve paJerusarema kusvikira mapiwa simba rinobva kudenga. I trust in my Redeemer as I go singing on my way. So happy am I, so happy now. Yes, happy am I, very happy now. Ever I know that He is with me, keeping my soul from day to day. So happy am I, happy now am I. Yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, the homeward way, telling of the lost of His great mercy. I'm always happy. Yes, day by day. Yes, I'm happy along the way to heaven. Simply I sing along the journey, helping the lost to know His love. So happy am I, so happy now. Yes, happy am I, very happy now. Hoping to meet Him in the morning, in the sweet happy home above. So happy am I, happy now am I. Yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, the homeward way, telling of the lost of His great blessing. I'm always happy. Yes, day by day. Yes, I'm happy along the way to heaven. Looking for Him most any moment, ready when Jesus shall appear. So happy am I, so happy now. Yes, happy am I, very happy now. Keeping my lamp for trimmed and burning, feeling His coming now is near. So happy am I, happy now am I. Yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, the homeward way, telling of the lost of His great mercy. I'm always happy. Yes, day by day. Yes, I'm happy along the way to heaven. Happy am I With my Redeemer, the homeward way, and telling the Lord. telling of the lost of His great mercy. Happy am I, I'm always happy. happy faithful. Yes, day by day. I'm happy alone. Yes, I'm happy along the way to heaven. Ndonyaya yatikufamba nayo chii chinodiwa kuti munhu aponeswe. Ngatienderere mberi nechidzidzo chedu tione kuti chii chakazoitika Jesu aenda kudenga. Ndakuverenga kuna Acts chapter 2 kubva pavhesi ya 1 kusvika pa13. Acts chapter 2 verse 1 kusvika pa13. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sekwemhepo inopfupfuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaona ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto, ndokumhara pamusoro womumwe nemumwe wavo. Vose vakazadzwa nemweya mutsvene,
vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nemweya kureva. Zvino pajerusarema pakanga pagere varume vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira kwakati kwanzikwa, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nekuti mumwe nemumwe wakavanzwa vachitaura nerurimi rwake. Vakakatyamara vose vakashamiswa vachiti, tarirai, avo vose vanotaura vasi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPashia, vaMidhia, veErami vanogara Mesopotamia, neJudhea neKapadokia, nePonto neAsia, neFrigia nePamfilia, neIjipita nemativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKurene, nevaeni vabva Roma, nevaJudha nevaProzireti, nevaKrete nevaArabhia. Tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa, ndokutaurirana vachiti, izvi zvinoti kudiko? Asi vamwe vakaseka vachiti vaguta waini itsva. Vateereri, manzwi here zvakaitika paPentecost. Ndo pakazodzika simba riya remweya mutsvene. Hanzi radzika, vaivepo vakatanga vanzwa kutinhira musi uyu. Hanzi vanzwa kutinhira ndobva vaungana nzvimbo 1. Hanzi pavakasvika vakabva vaona vadzidzi vari mumba umu, ndobva vaona maflames emoto aiita kunge ari kumhara pamusoro pevadzidzi. But maflames aya paaimhara aive neshepi inenge yerurimi rwemukanwa chaiwo, kunge chirurimi zvichimhara pamusoro pevadzidzi kudai. Hanzi ndokutoburuka kwaiita mweya mutsvene nepaipe. Saka kweseni inobva yati, sei Mwari akaita kuti mweya mutsvene uburuke uine shepi yerurimi asi uchiita kunge rimi remoto? Manzwi here mubvunzo vateereri. Sei Mwari akaita kuti mweya mutsvene udzike uchidaro? Matthew 3 verse ya 16. Jesu akati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura. Zvinotarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari uchiburuka senjiva, akauya pamusoro pake. Saka paPentecost mweya mutsvene akaburuka neshepi yemarurimi. But pabhabhatidzwa Jesu, hanzi semu mweya mutsvene akaburuka aine shepi yenjiva. Sei Mwari ari kusiyanisa maburukiro emweya? Ari kusiyanisa kuratidza zviri kufanira kuitwa nemweya mutsvene. Pana Jesu wakadzika nechimiro chenjiva kuratidza kuti uyu mwana waMwari, but paauya anenge akapfava senjiva. Saka maiona ari musika aitendera kuroverwa zvipikiri nevanhu vakamusika, as cool as a dove. Saka paPentecost wauya uine shepi yerurimi, wauya neshepi yerurimi kuratidza basa ruda kuitwa, kuti ibasa rine chekuita nerurimi. Muna kundinzwa ini. Kuna Jesu wakauya muchimiro chenjiva kuratidza kuti misheni yaJesu panyika aiva akapfava, yenge isiri yekutonga nekukondema vatadzi. PaPentecost wauya muchimiro cherurimi kuratidza kuti chainga mweya mutsvene uda kusikobatsira marurimi evadzidzi. Apa ndopaida kusikobatsirwa apa. Saka wakauya uine shepi yerurimi rwemukanwa kuratidza kuti mweya mutsvene ndauya, vanhu ndoda kukubatsirai apa. Sei waida kuvabatsira apa? Nekuti ndopa vaifanira unoshandisa kuti vaendese vhangeri kusvika kumugumo wenyika. Chakajeka kaizvi. Saka akabva aonekwa mashepi aya. Hanzi musi uyu, hanzi paJerusarema paive nevarume vakarurama, righteous, vanga vakazara muJerusarema. Hanzi pavakanzwa kutinhira uku, vakamhanya vese, ndobva vasikuona zvichiitika. Pavakangosvika, hanzi nyaya yendimi yakabva yamira, ndobva kwakutaura munhu 1 ndiye akazotsanangura kumberi. But pavakasvika vakakwinyana zvikanzi, nhai varume, idzi hadzisi boys dzekuGarirea idzi. Zvikanzi ndidzo.
zvinzi haukamu vari kutaura language yedu yekumesopotamia, yekuponto, yekuegypt, yekurome, yekulibya, yekukrete, yekupamfilia, yekufriji. Vakomana vane mapasipoti era vakadzidzira rini language yekumusha kwatatu. Hansaka vese vakakatya maro vakati nei avari kutaura vasi vagarari era, koseiko tichivanzwa vachitaura nendimi dzedu. Maona here kuti musi wePentecost vateereri chii chakashamisa vanhu? Vanhu vakashamiswa nekunzwa. Udza wauri kuteerera naye chirongwa kuti zvanzi napasta, musi uyu vanhu vakashamiswa nekunzwa. Ko imimi sei muchishamiswa nekusanzwa? Nekuti musi uyu chakashoka vanhu ezveshuvateereri, musi uyu chakashoka vanhu vakatoti nei kuinga tinovanzwa. Imimi sei muchishokwa nezvamusinganzwei? Sei zvenyu zvichisiyana nezvemubhaibheri? And hanzi tinovanzwa vachitaura mabasa makuru ani. Language yacho ingesiye kungogona language votaura zvisina basa. Ngatinyatsoone kuti chii chaiitika musi uyu. Deuteronomy 16 verse ya 16. Varume venyu vose vanofanira kuuya pamberi paJehovha Mwari wako katatu pagore panzvimbo yakatsaurwa, pamutambo wechingwa chisina kuviriswa, pamutambo wemavhiki nepamutambo wematumba. Havafaniri kuuya pamberi paJehovha vasina chinhu. Saka zvaiitika pakalenda yekwaJudha. Kalenda yekwaJudha yaive nemahoride matatu ekuti even uchisenza kudiaspora waifanira kudzokera kumusha kuti unoatenda holiday kumusha. Saka holiday yekutanga yainzi mutambo wezvingwa zvisina viriso, ndopaibva paitwa Paseka. Ndofunga vateereri maakuzviziva takazvidzidzisa zvino hakusisina Paseka. Chirega kuramba muchiti tikuenda kupaseka, tikuenda kupaseka, yakatsiviwa nechirayiro chatenzi. Saka ndowaive mutambo wekutanga waisanganisira Paseka. Kana mutambo uyu wapera, vaizoita panopera mutambo uyu dhei ravaiti remafirst fruits, pavainotenda Mwari kuti chibage mumunda chaibva. Kana vapedza vakauya kuholiday vodzokera kumabasa. Vaibva vaverenga mazuva kana kuti maweeks 7 weeks kubvira pavauya nemafirst fruits. 7 weeks, wiki rine madhei mangani vateereri? 7. Saka kana dziri 7 weeks madays mangani? 7 times 7 49. Very good. Anagogo vatirwa ine tuzukuru 7 times 7 49. Right. Saka kana vakaunda 49 days, rechimangwana racho vaibva vanyora pakalenda yavo kuti iholiday futi yekuti varume vese ngavadzoke. Saka holiday ndo yainzi mutambo wemavhiki. But kana kwa kuNew Testament ndo iri kunzi Pentecost. Zviri kubatika kavateereri. Saka Pentecost, saka manzwa pandavenge hanzi zvino zuva rePentecost rakati rasvika, itori dhei raive pakalenda. Pentecost haiite Pentecost nekuti kwakadzika mweya. Even dai gore iri mweya usina kudzika, Pentecost yaingovako, yaive holiday pakalenda yechiJudha. Sei yainzi Pentecost? Ndozvati vazhinji venyu makasvika grade 7. Pane zvataitiswa kuchikoro zviya zvekunzi what do you call a shape with 4 sides? Taibva tati quadrilateral. Wobva ko a shape with 5 sides. Taibva tati pentagon, hexagon, heptagon, octagon. Mazviuka kaizvi. Saka vana nekuti Pentecost rinobva pane rekuti pentagon. Mukutaura kwakareruka zvinorevei? Zvinomboreva kuti 5 times 10. Saka kuti Pentecost kungoti 50 days Jesu amuka. Ndozva zvaingoreva bedzi kuti Pentecost zvazvinoreva. Vana iroro vateereri, rinongoreva kuti 50 days Jesu amuka. Yaive holiday pachiJudha. Maona kuti vamwe venyu matobata zvamamusingazeka. Chirega kufamba ukafamba kuvanhu vari kundinzwa ndichitaura ndiri mustudio, wofamba uchivaudza kuti ndiri Pentecost, uchazekwa hambe nako.
uchabvunzwa nzuri 50 chii amenako uchabvunzwa nzuri 50 chii because vanhu vari kunzwa kachirongwa ichi vari pamhepo vari kuzinzwa. Pentecost haiite Pentecost nekuti mweya wakadzika musuri, yagara yaine holiday, ende holiday yanzi varume vese vaidzoka. Saka chionai zvakaitwa naMwari. Varume ava pavakadzoka kuholiday vachibva nyika dzaverengwa dzega, gore iri chaivanetsa vanga vambouya kuholiday yePassover pakaroverwa Jesu. Saka ndo timu rimwe chete rakanga raudza Pirato rikati rovera Jesu, Bharabhasi asununguru. Saka pavakadzokera kumabasa manje vakazochairwa foni, zvikanzi ko timu, zvikanzi chii, zvikanzi ko munhu uya takati aroverwe kanzi akamuka, zvikanzi feki yaburuta, zvikanzi shuwa pane vakadzi vakatoenda kugoa akati akamuka, zvikanzi kwainga masoja ari kuti akadiwa wani. Saka gore iri teererai vateereri, munhu wese aive kudiaspora akadzoka, aidzokerei? Aida kusikoverifya kuti kune munhu ari kunzi amuka kuvakafa. Saka manzwa Bhaibheri rati paJerusarema pakazara varume vechiJudha, vanga vakawanda gore iri. Saka zvaiitika ndezvipi? Vaiti vakaenda pano voti nai hanzi Jesu akazomuka here uya mufana watakakondema uya, vamwe vapati ndo zvinongotaurawo. Vakaenda panonzi feki, vadzidzi vake vakamuba vaya, vakaenda ponzi shuwa akamuka. Saka dambudziko regore iri hapana aiziva kuti ane nyuzi dziri correct ndiani. Mwari akati hazvinetse, vane chokwadi ndinoziva pavari. Saka vaive mune imwe imba vadzidzi. Saka nguva yekwe kusina mishini, ma-PA system ekudedzera kuti endai panhamba yakati ndo pane vanhu vane chokwadi. Mwari akati hazvinetse, gandigadzire PA system ndega. Mwari ndobva ati tu kutinhira ndobva kwanzikwa mudenga, vanhu vese vakati ndekupi kwatinhira, vanhu vese ndobva vamhanya pavakanosvika kutinhira ndobva kwati zii. Mwari akati ndakuunganidzai. Zvikanzi kana mabva mese kumauya kuholiday muruda chokwadi, avo vanhu vatsvaka. Hanzi vanhu vaungana manje ndobva vakatya mari kuti chimwe chinoitika panapa. Hanzi Peter akabva azonyararidza vese, ndobva asimuka, ndobva akutaura. Saka chibatai zvinhu izvi, chakatinhira chii vana vaMwari? Ruzha rwakabva kupi? Vanhere vakatinhira. Kusei nini vateereri vamwenyu mukatanga zvenoizi pakunamata, munohwanda nevara rekuti Pentecost. Saka ndati tiverenge, kana ndinokunzwei dzimwe nguva handikurambidzei, munhu anoita kanamatiro kaanoda, but inini chaita kuti ndive nechidzidzo ichi, kanamatiro kamwe katinoitaka tinohwanda nemumwe toti Pentecost. Izvi nzve kutinhira kwemusui kwakabva kudenga havazivani. Vamwe vobva kuti ko inini pamunonamata muchida iso muchimhanya muchizeya munozowana kupi? Unonzwa vamwe vanoti Pentecost, but pataverenga Bhaibheri rati vaive vakagara mumba. Rechirungu rutora sitting chaiyo yekugara. Ko ini munozviitirei vati aiwa ndiri serious ezvino, hatiri munhu anoda kutarisa pasi, tarirai paTV tikatopedzerana. Inzwai, inini ndo zvandaitowa, musafunga kuti ndikukupopoterai, izwi rangu chete rinokwira. Pane zvinhu zvakawanda vatendi zvatinoita tichihwanda kuti Pentecost. Dzimwe nguva tinotanga kuita mamanamatira asiri muBhaibheri. Vanhu vakatibvunza kuti munodarei, tohwanda tichiti Pentecost. Nhai musi uyu ruzha rwaive rwevanhu vainamata here. Mazvona? Rwaive rwevanhu vaiimba here. Rwaive rwemamusical instruments here, magitare nengoma. Hanokuzona. Saka ndati tiverenge ndimai kutaura chokwadi vanhu vaMwari, kana iri Pentecost yegore iri yataverenga, hatitema mamanamatira atinoda. Kana kuri kwekuti jaivi inotinakidza ende tine pazvinotsigiwa hatiitei, asi tisahwande tichiti Pentecost. Izvino rumwe ruzha ruya runoitika ruya rwokuti volume inenge kutaura chokwadi, kutinhira batai munzwe kwakabva kudenga. Havasi vanhu vaitinhira ba. Ende mambozoona here kuti vanga vasiri muupper room. Muupper room ndo mavakaenda Jesu aenda kudenga. Musi uyu Bhaibheri rangoti vaive mumba.
nokuti vakadzwa varume kuti aparumu vanobva vaona riri special zvokuti ukadzwa kuti aparumu. Vamwe vanogona kutotanga machechi nekungoti aparumu chete. Vanhu havana kudzikirwa nemweya mutsvene muaparumu. Aiwa, vaingova panzvimbo yataurwa, vakatogara pasi, mweya mutsvene ndobva wadii? Ndokubva wadzika. Shuwa vateereri, ngatibatisisei nyaya iyoyo. mberi tiri kuna Acts chapter 2 toverenga kubva pavhesi ya 24 tichidzika nayo pazasi. Acts chapter 2 kubva pavhesi ya 24 ngatangirei pavhesi ya 21. ndipita akutaura achitsanangurira vanhu vangaungana kuti sei mweya mutsvene wadzika. Verse 22, varume veIsraeri, donzwai mashoko aya. Jesu weNazareta, murume wakaratidzwa naMwari kwamuri nemabasa esimba nezvishamiso nezviratidzo zvakaitwa naMwari pakati penyu naye, sezvamunoziva imi mumene. Aitozva kuti timu rauye ndo timu rakadedza kuti Bharabhasi. Saka rikoti imini munoiziva nyaya iyi. Verse 23, iye akaiswa kwamuri nemutemo wokuziva zviri mberi kwaMwari. Imi mukamurovera pamuchinjiko, mukauraya namaoko enyu evanhu vasingateerere murayiro. Iye akamutswa naMwari, asunungurwa pakurwadza kwerufu, nekuti zvakanga zvisingabviri kuti abatwe navo. Manzwi erepita akutaura. Akuvaudza nyaya yakakosha. Zvikanzi varume, muri vamwe vedu imi ndozvati mamadzokera kumabasa. But munoziva kuti Jesu uya watakavhotera last month kuti aroverwe pamuchinjiko akamutswa naMwari. Verse 29, varume hama, ndingakuudzei pachena zvateteguru David kuti vakafa vakavigwa, bwiro hwavo huri pakati pedu nhasi.
zvikanzi nimi varume vechijudha makafanana nesu. Handiti national hero yedu ndiDavid vese ndobva vati here. Zvikanzi munoziva kuti hapana asingaziva kuti David igamba renyu. Zvikanzi here. Zvikana Peter Patika ndichikuudzai, David nanhasi akaora ari muguva. Uyu murume watakavhotera uyu akamuka. Tobva kondinya verse 32. Uyu Jesu akamutswa naMwari, isu tiri zvapupu zvake. Zvino akati asimudzirwa kurudyi rwaMwari, akapiwa naBaba chipikirwa cheMweya Mutsvene, akadurura izvi zvamaona sezvamunonzwa. Verse 35, verse 36. Zvino imba yose yeIsraeri ngaizive kwazvo kuti Jesu wamakarovera pamuchinjikwa Mwari akamuita Ishe naKristu. Manzwere nyaya akangotaura. Makati vakanyaya kacho. Chinzwai verse 37 vateereri. Inzwai zvainotaura. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo. Vakati kuna Petro nekuna vamwe apostori, varume hama tichaiteiko? Nai tumavhesi twandaverenga kuti imharidzo yakasimbere. Nekuti vanhu vabva vatenderera musoro kuti maiwe kani, maiwe tichaiteiko? Chiri kuita kuti ive mharidzo yakasimba, varimindwa pavakaita mistake. Peter hana zvimwe zvakataura, auna vanhu vaungana akatozva kuti vanhu ava EPA system yaMwari yavaunganidza. Zvikanzi varume gandichikuudzai, ndimi dzimwe dzese dzakamira because nguva iyo vaive necommon language yainzi Aramaic. Saka Peter akamira akutaura neAramaic, vamwe vese vagara pasi. Zvikanzi varume hama, muri verudzi rwedu kungoti munosenza kudiaspora. Last month, murume uyu ainzi Jesu. Hamunozva kuti takavhota tikati kuna Pilato, sunungura Bharabhasi uroyere Jesu. Vese zvikanzi ende ndonyaya vanga vadzokera kuorita. Zvikanzi varume kaga ndichikuudzai, Jesu yawatakati aroyerwe, zveshuwa akalikwa, but akamuka. Kana mebe mchitendera muJerusarema muchida information, isusu tiri zvapupu, murume uyu akamuka aenda kudenga. Ende nhasi manje pamazoona zvanga zvichimhara patiri zviya, ndiye aenda kuna Baba. Saka Baba vaapruva kufira kwaakaita nyika yese. Saka vamupa simba iri, ndorauya patiri ezisaini yekuti akudenga kuna Baba. Hanzi izvozvo zvatokwana. Hanzi vakatsikitsira kuti heish. Ende munoza chaivaroesa nehana ateereri chii? Kuti takauraya munhu. Hamena kuti munoitika upepo homicide. Kuti takauraya chii? Saka inini pandaiverenga ndima iyi ndoda kuti musambo atiri munhu anokurumidza kusiya chirongwa icho wakumhanyira taakutopedza. Rambai muri paTV neparedio. Inzwai vateereri. Ndoda kunzwa kuti nyaya yekuponda munhu kwavakaita yakagadziriswa sei. Vaisirwa pachena kuti muri mhoti makavhotera kuti Jesu apondwe, manje mupenyu muchadii. Saka vakabva kuti naivo kumana chitiudzai, toita sei kugadzirisa nyaya iyi. Inzwai pana Mabasa 2 verse 37 kusvika pa39. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe apostori, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu, kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa cheMweya Mutsvene. Nekuti chipikirwa ndechenyu, nevana venyu, nevese vari kure vanozodanwa naShe Mwari wedu. Zvatopera? Ndiyo nyaya yekupondwa yatopera. Manzwa solution yachatere. Yatopera kuponda munhu ndiyo solution. Bwazwe vaitofunga kuti Petro achati zvatafana kuita ngatidzokerei kuna Pilato, tonopfugama kuna Pilato, toti Pilato paya takatadza kuvhota. Zvikanzi kana Peter knows a mistake yatakaita last month. Zvikanzi ndei munhu waMwari. Zvikanzi paya takavhota zvegurumandira. Because Pilato paangauda kuvatongesa paya, mukadzi wakakaya nekatsamba ndobva kapiwa Pilato. Zvikanzi baba mwana, siyanai nemurume uyu mutsvene, ndatambura kuhope nhasi. Saka Pilato paaiverenga katsamba kaya, vanhu vakatozviona kuti Bharabhasi aburitswa naJesu, Pilato arida kutivhotesa. Saka vamwe vanhu vekwaJudha vakabva vatanga kutenderera mwana, Pilato arifunga kuti akangwara, muri kuona kuti aburitsa Bharabhasi ada kutivhoteka. Akangopedza kuverenga tsamba yaari kuverenga, akangoti musunungurwa boys dzangu, muti Bharabhasi, manzwa boys dzangu, muti Bharabhasi arifunga kuti akangwara, muti Bharabhasi boys dzangu, manzwa udzai vari kumberawo, muti Bharabhasi, udzanai nese boy vakomana, boy, muti Bharabhasi.
akuti right, sorry for that disturbance kakanoti kana achiverenga. Right varume, ndine vanhu vairi panapa, uyu anonzi Jesu neuyu anonzi Barabhasi. Uyu munomuziva ndiye aipasa dzimba dzenyu. Vaive vakati siyanai nezvaada kutaura, ada kuti bhaisa Barabhasi. Uyu munomuziva aipasa dzimba dzenyu. Saka tomusunungurira yani. Ndobva zvishandiswa Pilato vanhu vese vachiti Barabhasi. Saka Peter paakuchiudza varume vakavhota aya, zvikanzi varume, mistake yatakaita last time, takaita mob psychology, takaita zvegurumwandira. Iye zvino izvi kugadzirisa nyaya iyi, tendeukai mumwe nemumwe individually. Pepe makabhaisa makaita zvegurumwandira kugadzirisa nyaya iyi, kunyange munhu akatofa, ita decision uri one. Sasa ndakamupedza pane imwe nzvimbo, ndapedza ende mumwe mwana zvanga zvamujekera ende 23 years, ndobva yakusai zvikanzi pastor ende manyatsojekesa. Ndikati very good, mwari aukomorera. Ndinozobva dambudziko randina ndikanderei, zvikanzi izvi zvese zvinodiwa nebhaibheri handizvo zvatinoita kuchechi kwedu. Ndikati chechi yenyu ndei? Akabva aitaura yakanyanya kuwandira nechepacentral Zimbabwe kuna namasvingo neku. Ndikati saka chekundinetsa kumba kwedu kwese ndokwatinoenda. Ndikati saka zvikanzi zveshuwa patichi ndanda kuda chokwadi ichi. Ndikati asi wanzwe here zvandataura kuti mwana anoda munhu anotendeuka individual. Zvandapanzwa. Ndikati saka zvanzi pati kumba kwedu tese ndikati mwanangu handa zvandogona kuita newe. Vhangeri kana richitotaurwa rinoda munhu anozvimiririra. Unosvike kuchita amwe nangu, unosvike kuchita arumangu. Arumangu ndo akandisiya ndiri muchechi iyoyi, arumangu ndo akandisiya. Unombozera kuti arumako vari kutaura ivavo, dai vakaona mukana wokunzwa vhangeri ratiri kutaura ivi, vangadai vakafa vakatendeuka. Iwo tinomboti arumangu, tendeuka individual. Hanzi Peter adaro zvikanzi kana matendeuka varume mobhabhatidzwa. Kana mabhabhatidzwa munotoregererwa nyaya yekuuraya munhu. Kana maregererwa izvi zvamaona zvichiuya patiri, nemi munobva mapiwa omweya mutsvene. Atapera naimi fomula iri kutaurwa naPeter yakaiwana kuti ndo yakaudzwa naJesu asati aenda kudenga kuti endai pasi rese muparidzire zvisikwa, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Saka kwese ndinobvati ko kanai vakambotemerwa nyora dzinopfuura ava vakaponda munhu here nainterere, nai kubvisa mimba kunopfuura kuuraya mwana waMwari here. Saka kana yekuuraya mwana waMwari ichigadziswa nekutendeuka nerubhabhatidzo, wanyanyaita yakaita sei kuti waisungirira mwana zvimadunga. Vateereri, sorry henyu, pfungwa yatina maona kuti zvinoitika vateereri. Maona ndiri mustudio, but maona kukwira kwakwa kuita izwi rangu, mirai ndiridzikisa. Kwandopisa ndaita mwe ndikukupopoterai, sikukupopoterai. Panhu panondibata shuwa kuti nyatsonzwa vakaponda vakavhota kuti Jesu aurayiwe. Vari kunzi unongotendeuka uri one, wodecide kuti Mwari ndakaita ini era. Kana wadaro unobva waregererwa, wabhabhatidzwa, hanzi unobva wapiwa mweya mutsvene. Zvatopera. Saka tinoedza kufunga tumwe tunyaya twatinoita twongoti munhu paakati ndichadisirawo foni wakamuchinjira bhatini. Saka nyaya iyoyo manje nyaya wanyanyopara yeiwe. Wanyanyopara yei kuti vamwe venyu ndozvati ingori tsika bedze wangochifunga kuti itsika yenyu ikaucha yenyu. But Bible rakaisa pachena kuti kaucha yeyachihete. Pamwe ndima cheba wanyanyoparei, uyai kuna Mwari mutendeuke. Ndo zvinongoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Hapadi kutaura nendimi. Panoda kuona mamistakes awakaita. Pamwe waipfugama pamichakata nemikonde, pamwe waipfugama pahari, pamwe waiuchira kune vakafa, pamwe waitenda mun'anga, pamwe waipiwa mvura nemazanga. Nyaya dzese idzodzo idiki pane nyaya yekuuraya mwana waMwari. Kana yemwana waMwari ichigadziswa nekungotendeuka individual, saka iwe muteereri chinobva chakubata, chinobva chanyatsonetsa chii?
kwazatinika kuti ungozvipira ungoti aiwa inoda kuraswa panetsa pachipa fomula yamari kunzi tendeuka uri wani. Kana watendeuka wobhabhatizwa, rekodhi yese uregerere pamusoro pazvopiwa mweya mutsvene. Ipo pamweya mutsvene matimambona kuti vanhu tinovhairirana ateereri. Nonzi vamwe vachifunzana, are you anointed brother? Zvekuti zvinoita kunge zvinonzi unofanira kuenda kuNigeria unopiwa mweya mutsvene. Naimaona kuti mweya mutsvene unaya sei? Paunobhabhatidzwa. Saka makona Jesu paakabhabhatidzwa mweya mutsvene wakaburuka senjiva pamusoro pake. Officially mwana waMwari unodeclarewa kunzi wamwana waMwari musi waunobhabhatidzwa. Imamuzoti Jesu kubvira iri mimba yemweya mutsvene. Saka paakabhabhatidzwa sei mumwe mweya mutsvene wakadzika, izwi rikanzikwa richibva kudenga rikati, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira, wandinoda. Nai Mwari atanga kuzwa kuti Jesu mwana wake musi waabhabhatidzwa. Aiwa, ari kureva kuti officially ndiri kukudeclare kuti uri mwana wangu nekuti wabhabhatidzwa. Saka tine vanhu vakawanda vanototya Mwari kwamuri kuateerera. But chavari kuzeza kuita kuti denga rinyore murejista kuti officially uyu amwana wedu munofanira kubhabhatidzwa. Kana mabhabhatidzwa mopiwa mweya mutsvene. Ndimbokubvunzai mubvunzo wakaoma. Moda kuziva here munhu ane mweya mutsvene waMwari? Vateereri, imbomirai mazita amuri kufunga. Iyeni ndiri kutotaura nemi ndine mweya mutsvene. Reason ndei ndakabhabhatidzwa. Ndozvataura mabasa. Tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe, ipapo muchapiwa chipiwa chemweya mutsvene. Chipiwa chemweya mutsvene ndechenyu nevana venyu nevanozodanwa vari kure. Ngandikuverengerei vhesi rekupedzisira pana mabasa 2 verse 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa, nezuva iro vanhu vanenge zviuru 3 vakawedzerwa. Maona kuti musi ime vakazara muJerusarema. Vanhu ava vabhabhatidzwa vaitosienda kuchechi, ndovekuvhota vaya. Chavanga vangokanganisaka kusaziva kuti Jesu mwana waMwari. Saka kuita correction iyoyo inokorektwa nebaptism. Inandise tuma mistakes kuongo inatwa kuteerera, but macorrections acho anoitwa nebaptism. Manzwi eBhaibheri riri kuti ndo process inojoinwa nayo church. Aumokari kuti mazuva tokuenda kustadium zvadii. Ava vakawedzerwa, vaiwedzerwa pai? Vaiwedzerwa muchechi. Saka unova nhengo yechechi kuburikidza nekubhabhatidzwa. Ndo process inozikanwa neBhaibheri. Haungoti mazuva ano kuri kutinakidza tikadzika pazasi peminda pabanapo ndo yachechi yangu. Musawestirwe nguva naSatani. Haikona kuita zvinhu zvekuti hazvina kwazvinokuendesai. Jesu akuuya, itai zviri kutaurwa neBhaibheri. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asingatenda achatongwa. Saka ndakudzikisa voice. Maona kuti ndiri ndega muno ndikutoita kunge ndakupenga kamustudio muno. Chinzwai vateereri vangu. Ndokumbira kuti pari kupera chidzidzo chino nyatsa kufungisisa. Vamwe ndoziva kuti patiri kuita nyaya yerubhabhatidzo munokufunga kuti izvo makaita kare. But muchaona Bhaibheri rine mabhabhatidziro arinoti kubhabhatidzwa kunyikwa kamwe chete mumvura miviri wese, kwete ka7. Izvi zvamakuita izvi vateereri zvekuti 2, 4, 5, 6, 7 magate harisi rubhabhatidzo izvi. Shuwa nyika yese here kuzara kukupirana mvura kudaro. Hatitei serious kutaura chokwadi vanhu vaMwari. Hatitei serious rubhabhatidzo sezvakaitwa Jesu. Unenge watenda kuti Mwari ndakaita mamistakes, ndiregerereiwo. Unotorwa nemufundisi, anokunyika mumvura kamwe chete, nekuti Kristu akafa ka1, waburitswa mumvura kamwe chete, unenge wabarwa patsva. Pane mibvunzo? Shandisai nharedzi 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Zvidzidzo zvatiri kuita izvi
kunenge vanenge vaine magadgets, laptop, phone ine maapplications akanzi YouTube. Zvidzidzo zvese izvi tiri kuuploada paYouTube. Unogona kuzozvidzokora uchiteerera uri wega, uchinyatsonzwa kuti pari kunzi kudii. Dai Mwari akuitirai zvakanaka, usina minzi dzatataura, ingotsvaga munhu anogara padhuze newe, anopinda sangano rema-Seventh Day Adventist. Mupe mubvunzo wako, anoziva kwaachaenda nemubvunzo iwoyo. Ngatisanganei pachirongwa chinotevera. May the Lord bless you. Uya mudzimbu mchene